for tuning into Zim News Beat TV.
Wakanziko naye mtonoro naye apwewe. Makati wazukuru watatu kuru. Makati naye mama anakala tumamisha. Wakati tumamisha kwa mava. Mnabula akumatiza warume wangatiza akazi hapo. Andizo. Pamurwere waita msvike pano naye. Nasi zwarire mugovera. Ratino koshesa. Kudai pamazuva ese takatsvaka zuva rimwe chete rinomazuva ranhasi. Kuti aiwa ndora tinosandurana kuti abuda simba chere wawadziko mutonhoro kufaridzana nekumutsana ndizvo nai. Tine vana muri kuona vari mugrounda murubva upi kwadi kubhoera kubhoera kuri nani ndo matambudzo echitungusangana uri waya murani nani kwara kwamakaita tiri family imwe chete ziya zvanzi inzi mukoma wavo takadai nyakutumbura baba mwe chete ana mai ndo vakasiyana hongu chipari hongu ndivaiva kusvura vada kudya pakawanda hongu hazvina kuipa. Uyu ndiye ana ari pamberi sekuru wemusha menyu baba vangu vakwaisetoni mukanya kutechena adi mukanya kutechena vakura miti vakuna nezvekubara ndovaita timusvike pano ndovaita kuti tisvike pano chii chakaitika nemupwere kuti muronde kusvika mukati menzvimbo ino kuti tisvike mukati menzvimbo ino ava sekurudawo vakaita 2 years vasikauri pamusha kwabva vazodzoka isu ndapere ndichomira pakati pemusha vitaura kuti ndini vamunyanyikwa navo makaziva sei ndovadzoka vakasvika vichitaura vakatongobva kuti ngumba yakasvika pakumira pakati peruwanzi kwabva vataura zvavaitaura pakati peruwanzi papo kwabva vachingoramba kudaro kwabva vazotangawo uzoti ini ndikuda kuti ndibate nasekuru tazo ndoko ndanzi teivatori ndifambidzane navo vanogomisa kushanda pamusha pano vamwesa wasikushanda pamusha pano sekuru rinonga titungamira saka ndovakana kuti nditeere zuva rakutonodo zotanga kuteera navo svika tazosvikawo panavo ndovari kutitungamira sezvo kudzimongo nemachira akaomusha dzimongo nemachira sekuru vakuti wakashekwa vaipita zvekurapa saka machira achiwa hana kubvira akazoonekwa nevakurongo ino unofunga vakangopanana musavu ravo asina kusarudza kunzi anofanira kuhwana aidi jo ndiani ndo mukoma wake mukoma wedu isusu takadai ari kupi ariko kumusha izvozvo ati nawe machira anoiziva here anoiziva asi anonge achiramba saka mhuri yakaungana kumusha izvozvo mhuri yakaungana kumusha izvozvo tipandireka nai chii chakaitika mumushamo Mukanya tirondedzerewo matare chii chakaitika mumusha kutanga kwazvo kusvikira tisvike patiri zuva ranhasi chii chakaitika natso kuti tsanangudzirai inini kuti ndisvike panapa kuti ndisvike kwandanga ndiri ndanga ndichitetereka zvangu nesana asi kutaura kuti muzukuru wangu aida kuramba kuuya kumusha nekuti ndipo pandakagara muzukuru wangu achida kuramba kuuya kumusha ndaimumonya achimbofa achimuka achifa achimuka ndopandamukobva aenda kumaprofita zvikanzi enda mumusha mako ndokuti dambudziko rako riperi ndichisvika mumusha handina kusvika mumusha ndakasvikira paruware ndichibva ndagara zvangu ndichitefunga ndaakufa ndanga ndisi kufa ndichingoona awa ndichingoona muzukuru wangu chiedza ndichibva ndatanga zvangu kumhanya
Ndatanga kumhanya chibva ndataurira musaira kuti musaira wakaromba sei makuwa 6 wana wa 6 months wana wachipera kufa sei wechiuraya wana wechidaro. Muri inoparara kwenguva yakaita sei? Inini Muri inoparara wakaita sei mumusha? Muri yangu iri kuparara imwe yacho isina kurwara, imwe yacho iri kungoparara zvisina tsarukano, imwe yacho iri kungoparara zvisina pagore pamwedzi mwana achifa, pamwedzi mwana achifa, panika izvozvizvi. Saka akabata mumusha mundiani? Machira angu inini ana Joe ndiye akatora machira angu, asi handina kumutuma kuti atore machira angu. Ndakamupengesa kutora machira angu nekuti inini handina kutaura kuti machira angu achagara panadingi. Azvozvo ndakataura inini kuti machira angu achagara panadingi. Handina kutaura izvozvo kuti Joe tora machira angu. Ndati saka shereketi pawakauya usati tikuru mumusha. Uri mhepo ka? Chawakaona mumusha muchii kuti zive kuti pane chipenyu? Zvandakaona mumusha mangu muri kuti zvandakaona mumusha mangu mune zvidhoro, mumusha mangu mune zvikwambo zviri kupedza vana, mumusha mangu mune zvikwambo zviri kuuraya vana. Ndezvani? Ndezvamusairawi naAleki naJoe. Ani musairawi ndiani? Ndo baba ude kubereka. Ko Aleki? Aleki ndimukoma anotedza naJoe. Ndiwo ari kupedza. Naiye Joe wacho ari kupi? Ari kumusha. Saka zvamauya pano Aleki, Joe namusairano mavasire. Variko sekuru ava ndo vakanongedza mari kamuda kufamba nekuine iparuzi kuti kufamba kuita kunotsura sekuru. Ora sekuru avo ndo vakati handidi kufamba nevanhu vakasviba. Ndo basadza bhosi vanda zviputso bhosi vamwe vanoita seizvawaita. Asi munorevera here kuti mumusha menyu mukanotsuka mhuri dzinouya? Dzinouya. Baba unatisaira kuti kudii? Baba muri ndai. Musaira ari kuti kudii? Musaira rwe aitaura navo vechinzi une zvinhu pano pamusha. Saka iwo rudo kupisa zvinhu. Iye akati ndibva chandichazvikwani zvinhu zvipise zvinhu zvacho. Asi zvacho ari kuzvibvuma kuti anazvo. Ndiye musaira rwe? Ndo musaira rwe wacho ndo baba wacho kuberekera. Ko Aleki ari kubvuma here zvikwambo zvake? Isu Aleki takasiya asati asvika ino patakauya kuno. Asi variko kumusha. Vari kuti vakamuonesa zvinhu zvaizvese vese vari kubvuma zvinhu zvavo. Ko Joe ari kubvuma here uroyi hwake nezvikwambo zvake nemachira emudzimu akatora? Vakazvibvuma nekuti vanhu vese vacho vanga vari pamusoro namati apostori vese sekuru vataura vakati nhasi hamuchamanamati pana pese munhu wese ngaabvise ndebvu munhu wese ufanira kuti mumwe wadoro pese vakateedzera seizvozvo kureva kuti musha wese uri kuteedzera zvekutaura ava. Wakatobvisa ndebvu musha wese? Vakatozobvisa ndebvu vakatoenda kwamarange nomukuru wacho wechechi kuti baba watambomira navo kuti vanamati kuchechi kwenyuzi kusvika vachena kana vachena vachadzokera vakatera ava ndo vaitachera nokuenda kwakubota kwamarange. Makatoenda navo kusangana kwamarange? Vakaenda kusangana kwamarange pachechi pagungano? Vakanoona mutumwa wacho mukuru wacho sendinowa wacho vanotaurira baba wacho akanga uri mukuru wechechi chouko. Saka vakatobvisa ndebvu so baba? Vese musha wacho wese manje pasina munhu achineti. Aiwa harina kuipa. Robert unorinzwa kai? Ndiri kurinzwa tate. Ndomungando wakambosumudza chingiringiri ukatava kune pwere dzasvika kuti ataiwa tungamira ndiri mumashure. Asi uchitaura nadzo ndakanga ndiripo. Handizvo? Ndinotenda. Saka rwendo ruya rwatsvuka. Handizvo? Riri munzeve. Usiku wanhasi apwere vachanotekaira vachinoridza nhumba nedeze mumusha. Handizvo? Vanotungamira nemudonzvo wangu. Zvandikudama munoona mupwere uyu dzimwe hana dzinenge dzisiri nhete, nguva yekudya vane kudii shoma. Ndikatarisa pamakasumuka kuchira pana akanaka mazuva anoverengeka asingadyi akazombozorodzwawo Mwari idi kuti akwanise kudya. Apa tauri ndipfumudze futi akwanise sangana nekuda sei nekuzorora adya. Handizvo? Zvakanaka, zororai mukanyi. Tizivisei katinzo tingakupasve sei? Zvakanaka, sekuru zvakanaka.
Mnakurambwa yenu. Wakumatiza warume wanatiza wakadzi hapo. Andizo. Vamwe urwere waita tusvike pano nai. Nasi zuva riri remugovera. Ratinokoshesa. Kudai pamazuva ese takatsvaka zuva rimwe chete remazuva ranhasi. Kuti aiwa ndora tinosandurana kuti abuda simba chere ngawadziko mutonhoro kufaridzana nekumutsana ndizvo nai. Tine vanhu muri kuona vari muground. Unobva upi? Ndakubhuira. Kwari kubhoera. Kubhoera kuri nani ndo matambudziko echitungusangana weiwaya. Murani nani kwara kwamakaita? Tiri family imwe chete. Ziya zvanzi. Indi mukoma wawo. Takadai. Nyakutumbura. Baba umwe chete. Ana mai ndo vakasiyana. Hongu. Chipari? Hongu. Ndivaiwa kusvura wada kudya pakawanda? Hongu. Hazvina kuipa. Uyu ndiye ana ari pamberi? Sekuru. Wemusha menyu? Baba wangu. Vakwaisetori? Mukanya kutechena. Adi mukanya kutechena. Wakura miti. Wakura nezvekubara. Ndovaita kusvika pano? Ndovaita kuti tusvike pano patiri. Chii chakaitika nemupwere kuti muronde kusvika mukati menzvimbo ino? Kuti tusvike mukati menzvimbo ino, avasekuru vakaita 2 years vasikauri pamusha. Kwabva vazodzoka isu ndapere. Ndichomira pakati pemusha vitaura kuti ndini vamunyanyi panapa. Makaziva sei ndovadzoka? Vakasvika vichitaura, vakatongobva vachingomba yakasvika pakumira pakati peruwanzi. Kwabva vataura zvavaitaura pakati peruwanzi ipapo. Kwabva vachingoramba kudaro. Kwabva vazotanga uzoti ini ndiri kuda kuti ndibate nasekuru tazo. Ndoko ndanzi tiri vatori tifambidzane navo. Vanogona kushanda pamusha pano. Vamwe saka vasika kushanda pamusha pano. Sekuru ndonga titungamira. Saka ndokana kuti nditeere zuva rakuti mudoko totanga kutora navo. Zvika tazosvikawo panavo. Ndowari sezvo. Mudzimongo nemachira akamumusha. Mudzimongo nemachira sekuru vakuti wakashekwa vaipita zvekurapa. Saka machira achiwa haana kubvira akazoonekwa nevakuru vangu ino. Unofunga vakangopana na musaru ravo asina kusarudza kunzi anokuwana. Aidi Joe ndiani? Joe mukoma wake. Mukoma wedu isusu takadai. Ari kupi? Ari kumusha isusu. Ati nawe machira anoiziva here? Anoiziva asi anonga achiramba. Saka muri yakaungana kumusha izvozvo? Muri yakaungana kumusha izvozvo. Tipandireka nai. Chii chakaitika mumushamu? Mukanya tirondedzerewo matare. Chii chakaitika mumusha kutanga kwazvo kusvikira tisvike patiri zuva ranhasi. Chii chakaitika naso kuti tsanangudzirai. Inini kuti ndisvike panapa, kuti ndisvike kwandanga ndiri ndanga ndichitetereka zvangu nesama. Asi kutaura kuti muzukuru wangu aida kuramba kuuya kumusha. Nekuti ndipo pandakagara. Muzukuru wangu achida kuramba kuuya kumusha ndaimumonya. Achimbofa achimuka, achifa achimuka. Ndopandamukobva aenda kumaprofita zvikanzi enda mumusha mako. Ndokuti dambudziko rako ripere. Ndichisvika mumusha, handina kusvika mumusha. Ndakasvikira paruware, ndichibva ndagara zvangu. Ndichitofunga ndakufa, ndanga ndisi kufa. Ndichingoona awa. Ndichingoona muzukuru wangu chiedza. Ndichibva ndatanga zvangu kumhanya. Ndatanga kumhanya chibva ndataurira musaira kuti musaira wakaromba sei makuwa 6 wana wa 6 months wana wachipera kufa. Sei wechiuraya wana wechidaro. Muri inoparara kwenguva yakaita sei? Inini Muri inoparara nguva yakaita sei mumushamu? Muri yangu iri kuparara imwe chete isina kurwara. Imwe yacho iri kungoparara zvisina tsarukano.
imwe yacho iri kungoparara zvisina pagore era pamwedzi mwana achifa pamwedzi mwana achifa manika izvozvizvi saka akabata mumusha mundiani machirangu inini ana Joe ndiye akatora machirangu asi handina kumutuma kuti atore machirangu ndakamupengesa kutora machirangu nekuti inini handina kutaura kuti machirangu achagara panadini azvozvo ndakataura inini kuti machirangu achagara panadini handina kutaura izvozvo kuti Joe tora machirangu ndati saka shereketi pawakauya usatete kuri mumusha uri mhepoka chawakaona mumusha muchii kuti zive kuti pane chipenyu zvandakaona mumusha mangu muri kuti zvandakaona mumusha mangu mune zvidhoro mumusha mangu mune zvikwambo zviri kupedza vana mumusha mangu mune zvikwambo zviri kuuraya vana ndezvani ndezvamusairawi naaleki naJoe musairawi ndiani ndo baba ude kubereka ko aleki ari ndimukoma anotedza naJoe ndiwo vanhu vari kupedza naiye Joe wacho ari kupi ari kumusha saka zvamauya pano Aleki Joe namusairano mavasire variko sekuru ava ndo vakati vakanongedza mhaka muda kufamba
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.